Hama tinosangana zvakare. Aiwa, nyaya yedu ngaiendere pamberi. Mitezo. Munorangarira ndakataura nyaya yemitezo yemuZimbabwe yamarudzi. Ndakataurawo mitezo yemukereke. Ndakataurawo kuti dzimwe nguva panoda kuti panga pana Jesu Central Nervous System. Panoda kunge pana Jesu achikontrora zvinhu zvose kuti zvinhu zvose zvishande pamwe chete zvichiwirira. Kunyika zvinganetse, asi kukereke zvichida, kana mweya wapinda, zvinokwanisika. Takaverengawo pana chapter 2 zvikanzi kwakati mazuva apfuura akapindazve Kapenaume, guta guru. Vanhu vakanzwa kuti uri mumba. Vazhinji vakaungana, nokudaro vakashayiwa nzvimbo kunyange pamukova. Akavataurira shoko. Vakauya vakaisa kwaari munhu wakanga akafa mutezo, akatakurwa navanhu 4. Vanzi vakanga vakatakurwa navanhu 4. Chimwe chinhu chinoitika ndechekuti areka payaitakurwa yakanga ine zvindori zvakanga zviri pamakona zvokuti vakwanise kuitakura. Hakusi kuti zvakanga zviri 4, asi zvinhu zvandanga ndisina kubatisisa, asi zvinokwanisa kuti zvakanga zviri 4 paareka, kuti ndopaiiswa nezvimuti muzvindori izvozvo kuti ikwanise kusimudzwa, kuti vanhu vanoisumudza vange vasina kubata areka. VaRevhi nyange zvavo vaibvunzwa kutakura zvinhu zvakanga vasingabvumidzwe kudongorera mukati mayo, zvichida kuibata namaoko, vakanga vasingabvumidzwe. Vaitofanirwa kutanga zvimwe zvichida vaiputira, kana kuti vaisa zvinhu zvinoita kuti isafamba-fambe. Vaibvumidzwa kubata zvinhu zvinokosha izvozvo vaprista chaivo. Maona manzvo. Saka tikati isusu areka inosumudzwa navanhu iyi, mitezo yacho irimo imomo ndiwo macommandments. Commandment yokutanga, yechipiri, yechitatu, yechina, yechishanu, yechitanhatu, yechinomwe, yechisere, yechipfumbamwe, yechigumi. Ndiyo mitezo iyi. Zvino kana zvikanzi wakafa mutezo, wakafa pazvinhu zvose. Wakafa pazvinhu zvose, munhu uyo haabatsire chinhu. Haakwanise kuita kana nechimwe chinhu chakanaka muupenyu hwake. Kana chii chakanaka, handisi kureva chakanakira kunyika, chakanakira kuna Mwari. Pane vaKristu vakadaro vazhinji vasina kana nechavanoita kuna Mwari chakanaka. Vanotouya kuchechi kuzonyangadza chechi yaMwari. Hapana mutemo wavanoziva, hapana mutemo wavanochengeta. Mitemo yavo yose ndeyekudondo. Vanoziva kukudza zvinhu zvenyika kupfuura zvinhu zvaMwari. Pane mumwe muenzaniso wandichakupai kana chipinda mumagospera mazhinji, wekuti sei tichiti macommandments iwawo mitezo.
iwe dzimwe nguva unofanira kunge une one waunonatsa kuti unzi uri muKristu, imwe yose ichiteverera. Pane imwe one waunobatisisa asi hazvireva kuti wakasiya mimwe yakadaro. Pane chinhu chaunogona kubatisisa chaunoziva kunzi kana wapinda pachiri umwari hwako hwasvika. Zvichida kana uchitaura nyaya yakuba, haube hautambanudzire ruoko rwako kune chamumwe, haube munzira dzose dzinotaurwa neBhaibheri, unozvinzwisisa izvozvo. Kana ruri ruchiva, hauna kana ruchiva rwaunoita, unozviramba zvose. Uchiti nyange wakaona murume akamira zvakanaka, anotaridzika zvakanaka, unongotarisa kurutivi wotiregedza kuva neruchiva. Kana wakaona mukadzi akamira zvakanaka, unotarisa kurutivi uchitiregedza kuva neruchiva. Dzimwe nguva wakaona kana munhu waunofunga kuti akamira zvakanaka, unongoti ko zvino ndingagomushandise chii? Kana ndarara naye zvozvodini? Asi ndotoziva kuti pane vamwe venyu vanenge vachiti kana vatorara nemunhu akadaro vatofara, zvinhu zvavo zvatoita. Vanhu ivava havapinde denga. Kutaura kwandiri kuita ini ndiri kutaura kuti munhu uri perfect pane chinhu chimwe, mimwe yose inoteverera. Unoibata zvake but haizosvika pane chinhu ichi. Chinoita kuti iwowo uri mumwe chete unomusimudzisa kuti asvike pana Jesu. Muri kuzviona? Kuti Jesu unomuti munhu wakarurama, wobva wamubata so, munhu mutsvene. Unokwanisa kubata Jesu kupfurikidza nemurau iwo waanogonesesa. Mimwe yose hakuzi kuti anotadzisisa, asi anongoitawo zviri nani fange zvinoita vamwe maKristu ose. maKristu nje anoedza kubata mitemo yesu. Saka muri kuona zviri kuitika. Iwo kana takuti bata maSabata, batisisa. Takakuti kudza baba vako nababa vako, batisisa. Nekuti hauzive kuti mutemo iwo unokukwevera kupi. Nekuti zvinonzi watyora mumwe chete, watyora yose. Mazvona? Haungava nemimwe yemitemo iyoyo ine 10 yaunotadza kubata. Pangwarirei ipapo. Batisai mutemo. Ini ndiri muKristu. Hakuzi kuti ndinogona kubata mitemo yose zvakaenzanirana, kwete. Pane mumwe wandinogonesesa, wandinonzwisisisa. Pane mimwe yandinonzwisisawo. Mazviona manje? Zvasiyana nemunhu uri kutaurwawo, uyu haana chaanogona. Wakafa mitezo yose. Haakwanise kana nekusvika nepagonhi kuti angonokawo pamusuwe weimba inogara Mwari, inogara Jesu. Haakwanisi. Kuti angopindawo muBhaibheri haatokwanisa kuti awanirwe chinzvimbo imomo. Batisisai ipapo futi. Chinzvimbo chako muBhaibheri. Pabatisei ipapo. Hakuna chaanokwanisa kuita. Munhu iye uri kure naMwari because umo muBhaibheri haamo. Ungauya zvake kukereke mazuva misi yose, asi haamo. Maoni? Ndakukupai muenzaniso.
Pane vamwe vanokwanisa kubata murayiro mumwe chete. Mazviona manje? Vanokwanisa kubata murayiro mumwe chete, vanounzwisisa. In fact, vanoedza kudzidzisa vamwe pamusoro pawo, asi kumwe kwese uku vakafa. Mazviona manje? Vakafa mitezo yose. Havana chinhu kuna Mwari kaivavo. Kana iwo zvifungewo, kana uchiita 1 out of 10. 1 out of 10 zvoshuwa. Unganzi uri munhu anoenda kuchikoro here? Kuti kana benzi riri kumbara unokwanisa kungoisawo kuma-x pa-multiple choice rakangokwanisa kuwanawo kana 1 rakapasa. Zvichida rinotopasa yose. Rangoisa zvokunjobera jobera. Iwe kana 1 une 1 out of 10. Ndiko kwataiti kufoira kudhara. Isu vamwe taitounzwa kana une 5 out of 10 wafoira. Unofanira kutangira pa6. Unzi wapasawo zvako. Maona. Uyu wakanga usina hazvo, kuzunzi wakanga wakangorara. Asi ndakapa mufananidzo wokuti tasa. Munhu wakati tasa muzvinhu zvaMwari. Munofunga kuti munhu tinaye asi hatina. Munofunga kuti munhu mukristu asi haazi. Unoimba unoita sei asi akafa akati tasa. Hakuna chaanogona chemitsemo yaMwari. Takatenda imi paGaratia 6. Vano mweya waMwari vanokwanisa kutakura munhu kuti asvike pana Mwari aponeswe kana pane unenge watadza. Maona manje. Zvikanzi vakashayiwa pokupinda napo, asi vakamutakura vakaenda naye nepamusoro pedenga vakamudzikisa kuna Kristu. Urikuzwa zvekutaura? Vanhu ava vakanga vane umwari. Vakanga vachibata mirayiro yaMwari. Vakanga vane utsvene. Vakanga vane kururama. Vakakwanisa kusvitsa mumwe wavo pana Jesu. Hakuzi kuti vakanga vasinaye mazuva ese, vakanga vanaye vachimutaura kuti iwo dai uchitawo zvakanaka uchita sei. Asi nemumwe musi vakakwira vakandobata Jesu. Jesu wakanzwira nyasha munhu uya. Maona manje. Chaita kuti vapone handi munhu pachake, asi hama dzake idzi dzamukwirira kuna Jesu idzi ndozvaita kuti apone. Saka tichiwanzonamatira vana vedu, tinamatirawo hama dzomumba, mukoma wako, hanzvadzi dzako, munun'una wako, baba wako namai vako. Togonamatirawo extended family. Togonamatirawo dzinza rose. Maona. Chiripo ndechekuti dzinza rose rinokwanisa kukuafekta imimi semhuri yenyu, imimi seimba, kana kuti iwe pachako, nokuti unoita zvakasiyana nezvedzinza. Nokuti unoita zvakasiyana nezvedzinza, kana uroyi vanohubata kuti vakukanganisa, kuti vangouya kwauri vagoti uri kuona apa, ungadai waifamba so nesu pamwe chete ungadai zvisina kuitika kwauri. Inzira dzavo idzodzo. Kana ukaroyiwa nemunhu, munhu wose unouya kuchikupa advice usiri kuna Mwari,
anokuudzawo advice yekuti unoona n'anga kana kuti munhu unobata mushonga unokwanisa kukubatsira. Ndozvavanoita. Dzimwe nguva vanokuti enda unoona munhu anokunamatira. Kazhinji kacho vanhu vacho vanobata mishonga ivovo ndivo vanenge vachinzi ngavakunamatire. Chaaita apa ndechemushonga hachisi chokuna Mwari. Murikuona ka? Uwo ucharamba uchidzokera ikoko, uchapedzisira watsvagawo chinhu chekuvhiringa munhu uya wekuti unogara uchikuvhiringa. Watopinda muhuro wekare. Vimbai naMwari kuti anogadzirisa. Hakuna usina hama dzakadaro dziriko, pamwe haunyasoziva hama dzako dzose zvakanaka. Hanzi vakanopfurudura denga vakamudzikisa pana Jesu. Vanhu vakanga vakwira nehutsvene, vakanomisa pamberi paJesu. Kukwira kwavakaita kudenga uku inzira dzeminamato, inzira dzeutsvene, inzira dzokubayira. Pane nzira munoziva pane pamwe panozongoonekwawo naMwari sokunzi vanhu vari kutraya, but havasi kuita zvinhu kwazvo. Panguva ino kusvikira ndaisa shoko, ndatsanangura zvinoreva shoko, ngavambobata vakaita sei? Vakadaro. Ndopatakataura paya tikati ndonzira dzataibata namadziteteguru edu, tichitevedzera zvaiitwa namadziteteguru edu, kusvikira Mwari aprovide, aisa mumwe munhu unotidzidzisa imwe nzira, isinenge tichibata takadaro. Zvamakaona zviripo iko zvino izvi zvamunotevedzera imimi savanhu handizvo zvakanga zviripo kubva pakutanga namadziteteguru enyu, zvakasiyana. Saka musati tikubatira tsika dzamadziteteguru, kwete, dzakada kufanana nedzamadziteteguru. Hamungakwanisi kubata zvose zvavaita. Isusu chandinoziva mashona nematsananguriro avo, vanotsanangura paduku, havatsanangura zvose zvose. West still mazezuru haagoni kutsanangura nekuti havataure zvose. Vanongotaura taura, vanenge vachiti uhanzwisisa nokuda kwesociety yavakakura vanayo. Yakanga iri society iri advanced. Maona, yanga iri society ine respect, rukudzo. Havangofunga kuti munhu uri deme, vanofunga kuti munhu unoziva. Kana vakuzokubvunza kuti wanzwisisa, vanenge vachida kumeka shuwa kuti zveshuwa uri kuziva kuti vari kutaura nechii. Nyangwe vari kutaura nyaya dzetsero nagudo dzine chekuita neupenyu hwako iwewe. Vamwe vakati vanotaura nemadimukira netsumo. Vanotaura zvimwe zvinhu zvose, asi nyaya iri pamberi pako iyi havamboiti tseketedzi zvakadai. Pane kumwe kuva pamberi kwavakanga vari. Zvino ndizvo zvinoitwawo mumakaranga, muMandau, muVenda, muNdebele. Zvina ndizvo zvimwe chete izvozvo. Zvanoziva kuti matezuru akare kana ataura zvafunga kuti
sakurumidza wamhanya kuti handanzwisisa pasina chawanzwisisa. Nyasovhunzisisa kuti apa ndoita sei, apa ndoita sei. Ivo pachavo vanonzwanana, zvinenge zvakatokwana pachavo, asi unofanirwa kunotobvunzisa kuti otherwise unoita zvinhu zvisiri izvi. Jesu aitaura shoko ari mukati, asi shoko racho rakanga rine noise, yatinoti noise iya, rakanga rine ruzha pamatauriro, rakanga risinganzwisisike zvakanaka. Vakakwira naye zvikanzi vakashayiwa kana pamukova, vakashayiwa kuti toita sei. Vakakwira naye kuna Mwari, vakazomudzikisa pamberi paJesu, vanzi tirapirei munhu. Pane zvavakaita ivavo vana vakanga vakamutakura zvinoenderana nemitezo, macommandments akanga arimo. Izvi zvinoda kuti tizvitsanangure, asi hakuna chakambovanzwa. Wakaenda ukanoverenga pana Deuteronomy 27, 28, 29 zvichida kusvika pa30, unozvinzwisisa. Kutukwa nokuropafadzwa kwekusada kuteerera nokuteerera. Maona manje zviripo. Wakanga akatakurwa navanhu vana. Macommandments anokwanisa kunge aripo pasina chaari kutibatsira. The Lord's Prayer inokwanisa kunge iripo isina chairi kutibatsira. Tinotofanirwa kukwirirwa navamwe kuti tinzwisise nokubatsirwa namacommandments. Nemunyengetero waIshe. Kana chirayiro chaIshe chacho chinokwanisa kunge chiripo chisingatibatsire chinhu, asi imwe yenzira yekuzvibatsira nayo. Kune memba iri kutaurwa iri kunzi yanga yakatakurwa navanhu vana, zvakanga zvisingabatsire zvose izvozvo. Mitemo haibetsere, waireva asi yakanga isingamubetseri. Waikwanisa kuita munamato waIshe asi wakanga usingamubetseri. Waitodyawo chidyo pamwe chete navanhu, zvakanga zvisingamubetseri. Munhu wairaramira maitiro ake ekuti vamwe vakatanga kushama kuti uyu munhu akaita sei. Havana kumunetera, vakashingairira pakuti abatsirikane. Unenge waita vanhu vanokuda, havazi vose vane vanhu vanovada. Hatizi tose tina hama dzinotida izvi. Zvikanzi mutezo mumwe chete kana wakafa unorwadza muviri wose.
chimboti wasvodogoka watanga kukamina. Mafambiro ako haasiri amazuva ose. Pawaimhanyisa hauchakwanisi. Wakada kuzvidaro muviri wako unorwadza. Uri kuzvimanikidza. Mutezo wakafa unorwadza muviri wose. Muchenjera kuti pamunotyora mutemo mumwe chete, mungatyore yose, makuzvideredza kune mimwe yose yamakanga muchibata. Zvakanaka sei kuti tichengete mitemo yose. Ngatiregerei kubva pamutemo yaMwari. Ngatiibatisisei. Ndiyo hama yedu yoruponeso. Ndizvo zvatinonida kuti tibate Jesu. Vakakomborerwa vanobata Jesu vasina mutemo. Vanodiwa naMwari. Hatizi tose tinodiwa naMwari nenzira iyoyo. Mwari pane vake vaanoziva kuti vanoita basa rake rakakosha. Pane vamwe vanhu vake zviratidzo vakangomirira izvozvo chete. Imi hama dzangu, ndinokuudzai kuti mushungairire nokushanda nokudya cheziya. Ziya renyu ngaribude muchidya mashoko eBhaibheri. Ziya renyu ngaribude muchirava. Ziya renyu ngaribude muchinzvera. Ndokurava vantu. Muchitsvaga kuti zvinhu zvinoreve chii mukati mamabhaibheri. Ziya renyu ngaribude muchitsvaga nzira yekuzvibatsira nayo muna madambudziko epanyika. Zvino makazvinetera, munopedzisira mandobata zviya zvinokuvadza nezvinonyangadza zvinorambwa naMwari. Jesu vari pedyo, vari kuda kukubatsira. Shungu dzenyu ndo pasina. Makarerekera kuita zvinhu zvemisoro yenyu. Zvinhu zvisingakunetsei. Bvisai godo neruchiva. Muite zvinhu kwazvo. Itai zvinhu kwazvo. Kwakati mazuva apfuura akapinda zveKapenaume, vanhu vakanzwa kuti uri mumba. Vazhinji vakaungana, nokudaro vakashayiwa nzvimbo kunyange pamukova. Akavataurira shoko. Vakauya vakaisa kwaari munhu wakanga akafa mutezo, akatakurwa navanhu vana. Zvino vakati vasingagoni kuswedera kwaari nokuda kwavazhinji, vakazarura denga paakanga ari. Vakati variputsa, vakaburusa nhoo pakanga pavete munhu wakanga akafa mutezo nokuda kwavazhinji. Chenjerere makereke enyu anokutadzisai kupinda mudenga kana musina kungwarira. Kuenda kukereke ndekekuti dzimwe nguva pane kanhu kaungatadze, kaungaputse, kaunganzwa kumufundisi achitaura, kana unenge uchidzidzisa pazuva iro, kana muprofita achitaura. Asi basa riripo rekuti nyange waparidzirwa unondoverenga woga, wonzwa kuti zvinoreve chii zvakanga zvichitaurwa namuprista nomudzidzisi. Zvinoenderana here? Zvinopindirana here? Wopfuudza ipapo zvakare wondozvitsvagira wega zvimwe zvazvingareva. Munhu wose muparidzi. Newewo uri muparidzi, paridza. Pane nzwi rokuti kunamata. Vamwe vakaimba kuti ndinamatirei, ndokunamatirawo. Jehovha ndinamatirei.
ndiko kunamatirayiwo. Ini ndoda kukunamatirai. Kunzwa? Kunge wakabatana nechinhu usingade kuchiregerera. Batanai neshoko raMwari nemirayiro yake. Musairegerere. Mungatyore mumwe, makatyora mimwe yose. Mungatyore mumwe, mukatyora mimwe yose. Kunamatira. Kana vachitaura muchirungu vanoti pray. Prayer nekuparidza hazvina kusiyana. Prayer nekuparidza zvinhu zvimwe chete. Ndokuti namata pashoko. Kuti namate neshoko. Kunge wakabatana neshoko. Nekuti zvauri kunamata ndo zvaunoita. Ndo manzwisisiro aunoita Bhaibheri. Haunganamate uchinamata nezvinhu zviri kunze kweBhaibheri. Uri kunamate chii? Unokwanisa kuverenga nhoroondo dzehistory dzaana Hitler, ana Mussolini, anani, ugozvipaumba kuzvitaura nokuzvinyora pamaexamu. Wakapuwa multiple choice, unotsvunha zvose. Unozviziva sokusere kwechanza chako kana somukati meruoko rwako. Saka unotadza sei kunamatira pane zvinhu zvaMwari? Chii chinokurambidzisa? Chii chinokumanikidza kuti usatore zvinhu zvaMwari serious? Usave nechido nezvinhu zvaMwari. Uchizvibata sezvisina maturo. Idai shoko raMwari vanhu weye. Ndinokugombedzerai kuti mude shoko raMwari. Kunamata, kuteura, ndiko kuparidza. Tichasvika ipapo zvedu mukudzidza shoko raMwari. Kuswedera kuna Mwari nokuda kwavazhinji. Kuswedera kuna Jesu nokuda kwavazhinji. Tinoda kuzviswededza pana Jesu nekuti tinoda kuporeswa isu. Tinoda kuzviswededza pana Jesu nokuda kuti tinodawo vamwe vatinokumbirira kuti vaporeswe. Usati une dambudziko romwana unonetsa mumba mako, iwe usingazviswededze pana Jesu. Hausi kumunamatira. Hahumude. Zviswededze iwe kuna Jesu, zvimwe zvose zvigotevera. Wakaona munhu uchingogara uchiyambirwa, uchiramba kuteerera, zvokwadi hameno chinenge chida kukuwana. Kana chakuwana uchinzira kuti uchazotadza kuswedera pana Jesu. Kana hama dzako dzichikugombedzera kuti swedera pana Jesu, swedera pana Jesu, swedera pana Jesu, iwe usingaswedere, usingaone mafruits, michero yokuswedera pana Jesu, pane dambudziko muupenyu hwako nemuchikristu chako. Zvakanaka kugara wakasutswa naMwari nguva dzose, uchiimba nomweya mutsvene, uchireva shoko rake nemweya mutsvene. Kugara uri pedo naizvo zvaunokumbirira anokurumidza azvinzwa.
anokurumidza apindira. Ndoda kuva pedyo naJesu. Ko zvino zvinogosiyana sei kuti mumwe akauya kuna Jesu akaswetaura naye, asi munhu airwara akanga ari kumba uko akapona? Tichasvika ikoko. Iwe zvakafanana, iwe ndiwe wasvika pedyo naJesu, ari kumba, Mwari achaona zvokuita naye. Ndopandoda kukubvunza ipapo kuti vangani vatiri kuregerera hama dzedu dzichikorektwa naSatani, dzichitorwa naSatani kuti dzive mugehena. Kuti Satani anenge achitokaunda kuti uyu muKristu zvake, asi nhingi akamuruza kwandiri. Tinongoda kupona chete isusu, hatidi kuti vamwe vapone here? Haizi mhosva here kuti vamwe vatadze kupona nokuda kwedu isu? Isu ndisu chiedza, kuvamwe ngavaone chiedza kachatiri. Muvaudze shoko vatendeuke, vateverewo Mwari. Ko shoko rakagoitirwa isu toga here kuti tigopona tiri toga zvedu, tigoenda kudenga tinoita mafaro hameno ivavo? Zvokwadi, hameno ivavo. Asi iva ane hanya nehama dzako, iva nerudo. Mweya wemaSabata ngauve mamuri. Haungaponese munhu wose. Vamwe vanotokuramba nokukuseka nokukuzvidza, nokukurova netsiva, nokukusvipira mate. Vamwe vanenge vachida kutokusungirira pamuchinjikwa vakuuraya. Iwe unongoita pako kuedza kusvibedza vanhu kuna Jesu. Kana iwe ukaswederana kuna Jesu opota uchivanamatira. Vana vedu dzimwe nguva havanamati, dzimwe nguva vane zvinhu zvakawanda zvinovanetsa, vane zvinhu zvakawanda zvavanoda kuita. Iwe ndiwe unofanirwa kuti vanamatira. Iwe baba vako zvimwe havanamati naamai vako, hanzvadzi dzako nevakoma vako nevanun'una vako dzimwe nguva havanamati. Hama dzako dzinamatire kana vasinganamati, kuti mweya yatsvina isaregedze kupoteredza navo isvike kwauri. Ndinamatire, ndokunamatirawo. Ndinamatire, ndokunamatirawo. Ndinamatire, ndokunamatirawo. Seiko usinganamate? Dzimwe nguva mutoro wacho unorema, dzimwe nguva mutoro wacho unorema, dzimwe nguva mutoro wacho unorema. Seiko usinganamate? Ndizvo zvaitaurwa naManyeruke. Pane vamwe vakatakura mitoro inorema, mikwende, kwete yevhudzi, mikwende yamatiraburu. Mikwende yezvinonetsa muupenyu hwavo. Havazivi kuti mikwende inobereka mimwe mikwende. Dzimwe nguva pane pamwe paunongofanira kungoisa mabhureki wongoti handada kumboswedera kuna Mwari pano. Chandiwana. Zvemitiraburu izvi, zvemitoro iyi yeupenyu ndasiyana nazvo.
ndokufa kuupenyu hwapasi pano uchishumira Jesu. Wakada kushumira zvinhu zvepanyika panapa haungazvipedze. Zvinoramba zvakati sona sona newe pose paunenge uri, nemumvura nemumvura. Hazvikupe mukana, Satani haakupe mukana wakadaro. Kana achida kukuhwina anoramba akafaka puresha chete. Itai zvinotaurwa neshoko raMwari. Kudzai shoko raMwari kupfuura zvimwe zvinhu zvose zvapasi. Basa haringakubvise pana Mwari, mhuri haingakubvise pana Mwari, murume haangakubvise pana Mwari. Hakuna chinhu chinofanirwa kukubvisa kuna Mwari. Unofanirwa kutofaka puresha. Kutoreiza malevels, nekuti murume ari kuenda kuright, iwe uri kuenda kuruboshwe. Kana kuti iwe uri kuenda kuright kuna Mwari, murume ari kuenda kuruboshwe, iwe woreiza malevels. Achireza uchireza. Ndozvimwe chete zvatinoita nemhuri dzedu. Hakuna chandinogona kana one. Hamene vakakomborerwa zvavo vakagona kurera mhuri dzavo zvakanaka. Vanozvikudza nazvo. Vakakomborerwa zvakanyanya, vakagona kurera mhuri dzavo muna Mwari. Zvikanzi mwanakomana wako nemwanasikana wako, ndozvatakutaura mazuva ano, panzira yaanofanirwa kufamba. Nekuti kana akura haangaeregere, uchairangarira. Effort yauri kuisa iko zvino zvekuendesa mwana kuchechi, yekuedza kuimba dzimbo dzamunoimba dzechechi, nokuverenga nekuvaverengesa bhaibheri dzimwe nguva muchitaura, muchivabvunza mubvunzo. Effort yese iyi haiwire pasi mahara. Ichabuditsa muchero panguva yakanaka. Hatisi kuti vanhu dzimwe nguva havafe vasina kutendeuka. Ehe, vanofa vasina kutendeuka. Asi pako ndopaunenge waita napo, ndopaunonopuhwa mubayiro wako kuna Mwari. Munonzwa kunzi mumaSabata usasiye wokwako, nyama imwe chete newe. Iitire nyasha. Ungade dzimwe vanhu vose vari kunze usingade wokwako here? Ko mwanakomana wako kana mwanasikana wako wawakabereka. Zvichida mudzimai akabvawo kwaakabva kunoitwa nenzira dzavo, wakangosangana naye uchiri muchivi. Iwe chaunofanirwa kubatira pachiri ndechekuti vana vapona, nokuvadzidzisa munzira dzakanaka dzaMwari, uchiita kuti varambe zvinenge zvichiitwa nemukadzi. Vakadzi vemazuva ano vaipisisa, vanobva vatora kuti vanoda kuchengetedza vana vachifamba zvavo panzira dzavo dzakaminama, kuti vana vadzidze zvavanoita nokuvaisa kuzvinhu zvavo zvavanobata. Vanhu vaipa nohuipi hukuru husingaite. Iwe sababa usaite chinhu chimwe chetecho, zvekuti vana vangu ndoda kuti vazive zvinezvi dzinzara kwangu. Vaziva Mwari here? Ngavazive Mwari. Dzinza ngavarionere pafamily tree. Ihama dzavo dzinobata zvadzinobata. Hakuna kuisa vana vako ikoko, kuvatengesa kuna Satani. Une shuwa here kuti hama dzako dzinotenda, dzina Mwari mukati, hadzibate zvinonyangadza? Kwirira vana vako kuna Jesu, vabuditsire pamberi pake.
Kwirira vana vako kuna Mwari. Murunzwa zvekutaura? Kwirira vana vako kuna Mwari. Kwirira kuita sei? Taura mhosva dzavo, reurura zvivi zvavo, chema pamberi paMwari. Vana vangu vanotadza. Iwe uchikwira kuna Jesu, uchikwira malevels okunamata nokutsvaga Mwari. Ngazviregedze kudzora shure kuti vana vako havasi kunamata. Aiwa, iwe kwirira kumusoro ugovazvuzvurudza newe. Wakada kuti haiwa vanozonetsa, vanozoita sei, haiwa ndashayiwa zano navo. Hakuna pasina zano, zano riripo ndiro roga. Kwirira vana vako kuna Jesu. Vape mhosva yokusanamata. Vape mhosva yokusatendeuka. Vape mhosva yokusaziva Mwari. Vape mhosva yokusafamba pamirayiro yaMwari. Vape mhosva yokuda zvinhu zvenyika kupfuura zvinhu zvaMwari. Vakwirire. Mwari uchaziva zvekuita navo. Nekuti vakafa mitezo yose. Vanotoda kutakurwa newe. Havangazvikwanise voga. Imwe nguva inzwi ratinotaura rinzwike kwavari. Nzeve dzinenge dzakavharwa nemweya yemadzinza. Inenge ichida kuti vaite zvekwavo. Kashave kakanga kana sekuru kana baba vavo. Kana mumwe wamadziteteguru avo. Ndokavanenge vachida kunzi vaitiswe ikapo. Kanovhara nzeve, hapana chavanotaura chinonzwika. Zvakutodawo mweya kuti apinde atonobata chomweya chakafa imomo kuti munhu apone. Hama dzangu, toda kuziva kuti ndine vanhu vanokwirira kuna Mwari. Nekuti kana ndikasvodogoka ndakatsvedzemuka, ndinoda kuziva kuti pane vanhu vanondikwirira kuna Mwari ndikapona. Ngazvindibatsire kuti ndinge ndichipinda kereke imwe chete nemi. Muri 20,000 kudaro, musingakwanise kundikwirira inini kuti ndipone. Matambudziko angu munoaziva. Haana kukuvanzirwai. Ndikwirirei kuna Mwari ndipone. Matambudziko enyu ndinoaziva. Tiri muviri mumwe chete muna Kristu. Ndichakukwirirayo kuna Mwari kuti mupone. Ndinoda kuponeswawo. Nemiwo ndinoziva kuti munoda kuponeswa. Musade zvinhu zvenyika kupfuura Mwari. Idai Mwari. Kumwe kukwira kuripo. Kumwe kukwira kwokupedzisira kwandinoda kutaura. Kuripo. Ndiko kunotaurwa mumasarema. Ameno kana ndakambozvitaura pachirongwa chapera. Zvinotaurwa kunzi hatikwirei Jerusarema, hatikwirei Zioni. Kune zvituru zvoumambo hwaDhavhidha. Ndokwakaiswa mutemo naMwari yake. Kune imba yake ikoko. Umambo hwaDhavhidha hwakanga hwakawanikwa kubva kuna Mwari. Naizvozvo hunofanirwa kunge hwakabatira pamutemo yaMwari. Umambo hwaIsraeri ndihwo hwakabatira. Ndozvakanga zvakafanira kungoitawo imba yaSauro, mambo waIsraeri. Ndozvakanga zvakafanira kuitawo imba yaSoromoni, mambo waIsraeri. Navose vakamuteverera. naJerobhoamuwo wakafanirwa kunge wakadaro.
asi takazonzwa kunzi wakanga waomeswa ruoko nekuda kwokupira insenzi kuzvimhuru zvake zvaaimwira nemweya yetsvina yavaipira kwairi pamatunhu akakwirira. Areta iyo yakapesera yazopisirwa vaprista ivo vaipira zvinonhuhwira matunhu akakwirira. Munhu waMwari akanga ataura. Isusu yatikwirai pamutemo, pakuiziva, pakuiita, hakuna kunyengedzerwa muchinzi hakuna kuita mutemo. Mutemo unochengetedzwa nemunhu unotadza. Kana usingatadzi, regedza kuchengetedza mutemo. Ko Jesu wakawira vanorwara, kwete vari kufamba zvavo vakanaka. Iwo kana uchiziva kuti unotyora mutemo, indoziva kuti unoityora, nekuti pane zvinhu zvausiri kuita. Iko zvino izvi zvandinoziva zvausiri kuita, ndizvo zvandoda kukudzidzisa. Saka uri kutyora mutemo, hauna kunaka. Unotadza, ziva mutemo. Makanzwa vaprofita achiti hakuna uchazorevera mumwe kunzi ziva mutemo. Ini ndiri kuti zivai mutemo. Iko zvino izvi musazowana vamwe vanokureverai achiti ava havazive mutemo. Mugare muchizivikanwa sevanhu vasingatangike, nokuti hakuna unoita nharo dzinoendeka nemi, nyangwe ari munhu akadzidza sei. Imi munenge makabatira pahwaro hwezvokwadi, hwaro hwebhaibheri. Dzidzai zviri mubhaibheri imomo, muzvibate, muzvinzwisise, musabve pazviri. Musateverera nyika kune zvinhu zvavo zvenyika. Teverai pahwaro yemutemo yaMwari. Ini ndaigara uchitya nchiti ko zvino vanhu vakagouya, zvandinogara nchisangana nevanhu vakadzidza, vakagouya kwandiri ndichagoti kwavari chiiko. Ndakazoziva kuti vanhu havazive zvachose mutemo yaMwari. Havazivi. Vanoti vakadzidza, hakuna kudzidza kwavakaita, vakadzidza zvinhu zvenyika. Ndaitovatyawo ini vanhu venyika ava, ndikati manje ndovapindura sei? Vakauya nekuziva kwavo, ndikakupindurawo nekuziva kwandaita Mwari. Handina kubuda mubhaibheri, ndakaramba ndiri mubhaibheri ndichitaura bhaibheri iro. Ndopandakazoziva kuti aikazve Mwari ndiye anoisa mashoko mumuromo mako kuti utaure. Rambai mune shungu yekuverenga bhaibheri, munokunda zvose. Kwirai kugomo raMwari, muzvibatire mirayiro yake. Makanzwa vaprofita vachiti vamwe vachauya vachida kudzidziswa murayiro, vachabata muJudha vachiti handei kumba yaMwari tinodzidziswa murayiro. Handei kugomo raMwari tinodzidziswa murayiro. Havasi kureva muJudha chaiye chaiye wakabva pana Jakobho, kwete, vari kureva munhu unoziva murayiro, wakaverenga murayiro yaMwari mubhaibheri. Aiwa hama, ndoda kuti muponeswewo. Neniwo ndoda kuponeswawo nemi. Yatibatisirei pamurayiro yaMwari, yatitsvagei murayiro yaMwari, tiichengetedzei yose. Hazvinei kuti unoona kunge iri mudiki sei. Zvikanzi regedza kuita kuchiva, hakuna kuzvikudza uchiti ini handichive. Nzwisisa kuti kuchiva kuita sei. Tsvagisisa pauri kuti uone kuti hapana ruchiva rwaunoita. Tsvagisisa pauri kuti uzive kuti hapana kureverera mumwe nhema here kwaunoita. Ndoziva kuti ndoreverera vamwe nhema. Dzimwe nguva kana zvandibata ndakuda kuita zvegosipi zvemajokisi, ndotaura nepasiripo, chireva nhema. Ndakazozviona kuti komana, ndogoreva nhema kuda kungofadza mumwe munhu chete, ndichityora murayiro yaMwari. Ndakati ini ndoda kurapwa ini Jesu.
pazvinhu izvi. Handingatyore murau yenyu kuti ndifadze mumwe wemunhu zvake. Ndiye Mwari wangu here? Musangotaura majoki, kunyanya imi vaprista, vaprofita, vadzidzisi, vaparidzi. Musangodzidzira kutaura majokisi pane nguva isipo. Munoda kufadzani namajokisi enyu? Taurai shoko raMwari rakakwana rizere. Handisi kureva imi moga, kana inini ndofanira kuzvidzidzira. Zvinhu zvandoda kutorasha kubva pandiri. Handizvide. Tumwe tunhu twatinongofamba takatakura tusina musoro wese, tichiti tiri maKristu. Kana upombwe hwakataurwa naJesu ndotoda kuudzidza kuti ndizvibvise izvi. Ruchiva runonyadzisa. Semunhu anenge achitsvaga zvake, ndinenge ndichionawo kuti vakadzi vacho vakamira sei. Ndiregererei. Asi ruchiva haruregere kuitika, nekuti ndinoonawo nyangwe nevakadzi vavamwe ndovayemurawo semunhu ari kutsvaga. Hazvifanirwo kunge zvakadaro. Tofanirwa kungonamatira kuti Mwari, unzai padyo neni, iye wakanaka asati aroorwa. Ndisatarire kumira kwekunze. Jehovha Mwari wangu, unzai nemumwe une mweya wakanaka. Nyangwe ndichida kumamirira ekunze kuti ndifare, asi ndodawo nemweya wakanaka waMwari unenge uri maari. Ngandibve paupombwe, ngandibve pakuba, ngandiregedze kubira Mwari nguva yake, ngandiregedze kubira Mwari mipiro yake, mipiro yaakatara nenguva yatinofanirwa kubata nenguva, mipiro yatinofanirwa kuzadzisa ngairegere kuicharika tichingoenda zvedu kunge pasina chiripo. Ngandidzidze kusaba, ngandisauraya, handidi kuuraya. Tinouraya nenzira dzakasiyana siyana. Nyangwe patigere apo munenge muchifunga kuti muri inosendi, makauraya kudhara. Mwari wakuda kutoisa hanging noose pamwe, wakuda kutokuroverai pamatanda. Hamani watodedza kare, mudimuri wemusoro. Muchenjerere muchiti hatina mhosva. Imi makauraya kare. Muchapuhwa kana mhosva yekuuraya vana venyu chaivo chaivo. Imi muchiti haiwa, hapana, kanzi manga musikarerere vana venyu kuti vandizive ini, makauraya. Hamuna kutomboedza nepaduku pose. Makanga musina hanya, mune hanya nemabudiriro avo nezvinhu zvenyika, musina hanya nemashoko avo kuti vaadzidze. Ngatichengetedzei masabata aMwari vanhu weye. Musabata ndimo matinowana zvose. Ndiye Mwari unotiita kuti tive vatsvene. Takabata masabata ake tinova vatsvene. Ngatikudzei zita raMwari mazuva ose. Ngatidzidzirei kumukudza pose patinenge tiri. Panze pokuti tiimbe nzimbo dzenyika, ngatiimbirei nzimbo dzekumukudza nguva dzose. Ndiye Mwari wega watinofanirwa kunamata. Tiregedzei kunamata zvivanhu zvapanyika zvinenge zvichitibvisa pana Mwari. Nyangwe nedzimbo idzo dzinenge tichinamata vamwe vanhu, ngatiregedzei kuvanamata. Tizive kuti ndiye Mwari woga unotibvisa mumatambudziko edu. Ndiye unotibvisa pana Satani. Ndiye unotibvisa pane zvose zvakaipa zvapanyika. Ngatimunamatei ari woga, timukudze nokusingaperi. Haiwa hama vadiwa, Mwari ngaagare nemi, akukomborerei, ngaakuropafadzei, ngaakusimudzirei kusvikira tichisangana zvakare pachirongwa chinoteera. Ndini wenyu. Amen.